tine urombo nekushayikirwa nemurume. Masiwa muine vana vangani? 2. Vaviri. Mukuru akura zvakadini? Mukuru ane 10 years, mudiki ane 3 years. Handiri. Chirwere chakatora baba chii? Anga ane problem yeshuga. Anga ane 19 years achirarama ari pashuga. Saka ndo chirwere chakamutora. Asi ane zvimwewo zvaakazi akurwarawo nazvo zvisine nechi neshuga. Alright. Zvakafanana nechi zvamunorangarira zvakanyorwa here pamakadzi ekuhospital? Pamakadzi vakatora ropa vakati toda kuziva kuti chii chakonzeresa kuti munhu asvike pakudai shuga. Ndo yaibatwa kunzi iri kudzika, but shuga iri kudzika kwairi kuita ine zviri kukonzeresa kusvika yaita se yadzika. Saka ivo vakabva vatora ropa musi wa13. Musi wa14 vakati munozopiwa ropa maresults enyu kuma 1 dzemasikati nachiremba. Saka 20 to 1 murume wangu achishaya. Saka ina handinozokwanisa kunge ndichionana nachiremba kuti vandipe chi maresults akazotorwa nehama dzake mushure mokunge munhu aidi ashaya. Tine urombo. Ngatichidzokerai panyaya yekuti vashaya chii chakaitika? Vashaya, inini ndakanga ndiri kuhospital pakashaya murume wangu. Saka takazobva kuhospital ikoko tichiendo pamba pakandakanga ndanoendeswa kuti inini ndiri kuhospital vana kundibudira pachena kuti murume ashaya nguva iyoyo. Takatobuda muchipatara but aenda kwataida kunoedza kubatsirwawo kunobvunzirawo kuti chii. Tasvika ikoko kwatikaenda kumuprofita anokwanisa kutsanangura nokuti akatoona kuti kumashure munhu akanga atodi atoshaya. Ndokubva tatozofonerwa tiri pamuprofita uyu kunzi blessing aita sei atisiya. Zita rakazara vanonza vanga vachinzani? Blessing Kumaro. Zvadaro ndopakazotsvagwa way forward kuti todii hama dzake dziri kupi tikwanise kutaura nadzo kuti dziudzwewo nezverufu nevanhu vanga ndinawo. Ndobva ndavata mukoma wacho anowanika pamaindustry anoita zvemakanika kumba kwevabereki kuchiwaridzo opposite clinic. Vakati aiwa isusu tisarei pano takunotora vabereki vemurume wenyu. Zvishuwa vakaenda vakauya kwandakanga ndasiyiwa kuye naamai anova mukoma waamweni vangu. Vauya ndopavakanditora vakati tichihandei kuchipatara vasati vatondibudirawo pachena vanhu vakanga vadaira foni yangu yekuudzwa kuti murume wangu ashaya. Ndobva ndapinda motikari amweni nevanga ndinawo vavakidzani vangu vandiperekedza. Tiri kutori muroad kuenda kuchipatara. Ndobva ndaudzwa nabamunini wangu wedhiraivha moto kuti maiguru tine urombo, Blessing anzi atisiya. Zvishuwa ndikatanga kuchema ndiri mota imomo. Amai vacho vakangochemawo ndizvozvo. Tasvika kuchipatara zvikanzi amai vemufi ngavauye vatore zvinhu zvanga zvine mwana wavo, nekuda kwokuti hatigone kuti mukadzi wake auye iye ari pakuchema. Amai vemufi ngavauye tivaratidze zvinhu zvasiyiwa nemwana wavo. Zvishuwa amai vakaburuka mota vakaenda kumawadhi vakaratidzwa zvinhu zvemwana wavo akapiwa. Vakadzoka mumota mangandiri vakati amai B, mwana wangu anonzi B, amai B aiswa mochari. B anga asingafanhe kufa nenyaya yekuti akabva kumba kwangu nezuro achifamba. B aurayiwa, B aisirwa poison. Mashoko amweni ini ndiri pakuchema handina kuvapikisa zvavaitaura, handina kupindura, ndakaramba ndakanyarara. Takasumuka nemotikari yedu takubva kuchipatara kuya kumba. Vakandibvunza kuti tiri kuenda kumba kwenyu here kwamaigara nemufi kana kuti kumba kwangu. Ndakati mama tinoenda kumba kwenyu. Zveshuwa tikaenda kumba kwaamweni. Tikasvika kumba kwaamweni tikagara mudining. Hapana hama imwe chete kana muroorwa biyangu pavaroora vese akauya kunondibatawo maoko kuti mueda shekirwa nemurume. Kana hama yemurume ikauya ichindibatawo maoko. Kana atezvarwe pamba ipapa havana. Apa Blessing anga ashaya rini? Angashaya musi wa14 February.
tasvika ko tagara nofunga tikagara mumba vanhu vakatanga vakauya vachibata maoko vanhu vaibvunza ko chii zvakanzi zvakaoma sikana mwana wangu akabva pano nezuro kufa kwaaita kwakangooma kunorwadza mwana wangu ipoison chete vanhu vaingokadzi kuonazvo kuti inonzi ipoison inaive ndakagara handina kuvapikisa nekuda kwemashoko avaidi avaitauri takagara kudaro kwakadoka manheru tiri pamba pavo nguva dzekurara muzukuru akauya nevana vangu nekuti vakanga vari kumba kwedu ane 10 years neane 2 years ndokubva abvunza akuda kudzoka kumba zvakanzi gogo vana ndinovararisa pai mudiki wacho akanga arara zvakanzi inini handina chandinoziva chevana ndambuya vana amweni wangu waipindura kudaro ndakatora mwana wangu ndanga ndakagara pakati pemasofa nekuti masofa avo vakaramba vakati masofa angu abude mumba anonetsa kudzosera ndakatora mwana wangu ane 2 years ndakamuraisawo padhuze panga ndiri ndakangoseberawo ndakamuraisa padhuze panga ndiri uyo anga ane 10 years akabva atorwawo nakatete kadii kanga ari papo bva vanomupawo pekurara mwana wasisi vangu anga ndinaye ane 32 years ndowandikarara naye mudhainingi imomo tiri 2 uye ane 2 years takarara tiri 3 hama dzese dzepamba ipapo kana varoora obi yangu hapana akauya kunorara mba mangatiri munhu akanorara kwachena kuseni hapana wandikaona noonaye akauyawo kunondiona mumba mandakanga ndiri vanhu vaingoitawo zvavaita panze kusvika hama dzanguwo dzauya hapana akabatawo hama dzangu maoko kana kuzivisana kuti anatezvara vaita sei vasvika anatezvara wakaonawo situation yanga iripo wakangogarawo funga wakaya zvekuma11 kusvika kuma1 pakutorongwa zvekugadzira box vaitoda kutokoma kubox pambe papo kunotora mufi vachiti vada kuenda naye kwamureva hama dzangu ndopa vakati ko vanhu ava vakutoronga zvekunotora bhodhi vakutogadzira box ko havatiudzewo here kuti takugadzira box riri kuenda nemukuwasha wedu pamwe tine mari yekuti tinokwanisa kutengera mukuwasha wedu kofi vadii vatibvunzawo saka kureva kuti vari kutora mwana wavo semunhu anga asina mhuri nemukadzi hama dzangu dzakati isusu kana zvakamira zvakadai tadi kumbosuduruka pano tisiye vanhu vaite chii nhamo yavo zvishuwa ndakatorwa nevabereki vangu vaonawo mabatiro andaitwa ende ndandatova nenzara nenyaya yekuti kubva murume wangu afe musi wa14 iwowo musi wa15 wacho musi wa14 zvishuwa ndakarara nenzara musi wa15 wacho hapana kana kunziwo poriji kana chii hapana hama dzangu dzakatondisvikira ndakatoneta ndisakwanisa kutochema nenzara vakandimanikidzawo chikafu vakakumbira kubika poriji pambe papo vakandimanikidza ndakadya vakati situation iri panapa ndeyekuti handeikumba kana vagara pasi vakuzivawo kuti mwana wedu anga akaroora vanogona kuteera zvishuwa tikasumuka tikaenda kuchipadzi tikabva kuchiwaridzo tikaenda kuchipadzi pasina chinguva tikaona vateera pamusoroi tisvikewo pano vakadayirwa zvakanaka vakagara vakatanga kuti tiri kukumbira ruregerero kune hanzvadzi dzangu naamai nanasekuru nanababa wangu aripo hanzvadzi yangu ikabvunza kuti ko ruregerero rwamuri kukumbira nderwei kunge tambopopotana hatina kutaudzana hatina kupopotana saka ruregerero rwatinokumbirana nderwei zvikanzi zvaitika zvatadzika zvikanzi zvei handiti hanzvadzi yangu ndiye auraya pavanhu vakauya kunokumbira ruregerero pakabva padayirwa kunzi zvakanzi ko kana hama yangu yauraya ndizvozvo chiendai imimi hamuna kutadza hama yangu ndeyatadza yakuurayira ichi hama yenyu zvishuwa vanhu vakasumuka vakabuda vakaenda vaenda inini semuroorwa ndakabva ndafonera baba chaivo vemufi vari kwamurewa akumara ndikati baba ndasumuka kubva kwana mama kuchiwaridzo ndaakumba kwedu nekuda kwechimiro chiripo
pane kusanzwisisana kuripo. Saka inini ndakumba kwedu. Baba wakapindura akati ndine mapepa andiri kugadzirisa mwanangu kuHarare ekuti tikwanise kutakura mufi tiende naye kumusha. Asi kana ndasvika ndiri kuuya togara pasi totaura zviri kunetsa. Ndakati alright baba. Isu takangogara tichimirira baba semunhu anga ataura kuti ndiri kuuya tigare pasi tigadzirisane. Baba vakasvika kwakanga kune rufu. Baba havana kana kuzobatawo kuti ndauya kana kuti vauye kwanga ndiri kuti tichinzwisisana tiite chinhu chimwe chete. Takazongonzwa vakutofona kuti takutakura chi vatakura chitunha vakuenda kunoviga kwaMureva. Inini vakandisiya hembe dzemufi vakasiya, havana kundibvunzawo kuti munhu anopfeke, vakangosiya zvese zvemufi. Vaenda inini sekurwadziwo semunhu wandaigara naye tichichengetana zvakanaka pasina dambudziko, kuri kuparadzaniswa nerufu. Ndakabatikana ndakasvika kuti arege ndiendewo kumatare. Ndinatso kunzwisisa pandakatadza pekuti ndakatadziswa kuona pari kuradzikwa mumwe wangu nevana vangu. Saka nyaya pari zvino iri kumatare. Masvika kumatare, kwamakaenda kumatare ndekupi? Takaenda kwaChifibushu. Vakati chii? Chifibushu vakabvunzawo vakati akananga munhu ari kupi, akataura kuti mwana aurayiwa, zvakanzi avapo. Zvakanzi ko baba vakafonerwa nemuroora vasina kuzokwanisa kuenda kunoona muroora kwanga ari, vari kupi, zvakanzi avapo. Zvakanzi vanhu ivavo ndo vane musoro wenyaya, ndo vatiri kuda papi. Ende huroyi hutoripo nenyaya yekuti makamusiya kuti anoona pari kuradzikwa murume wake iye nevana. Nhumbi makasiya. Saka nhumbi idzi muchadzigadzirisa sei kuti mukwanise kudzitora kune munhu wamakasiya? Vanga varipo bvangoti izvozvo isati chazvikwanise zvakutoda vakuru vapindire. Zvakanzi saka munodzoka musi wa20 February. Ayo 20 March. 20 March. Saka ndo patiri kudzokera, ndo pakamirira nyaya kuti musi wa20 tiri kudzokera kumatare. Amai vekuti mwana wangu haafaniri kunge achifa vanenge varipo. Baba vasinawo kuzoya kuti titaure kuti chii chandikonzeresa kubva kwandaichemera murume wangu ndichienda kumba kwedu, havana kuuya, vari kudiwa sa20. Kwachifiko kumakasi kutambirwa zvakanaka? Ayo kwachifi takatambirwa zvakanaka. Ngatichitarisai kuti ukama hwenyu nevekumusha kwaKumalo hwanga hwakamira sei makore esaya tisati tasvika panguva yekuti mwana wavo arwara ashaya ari muchipatara? Inini nevabereki vake tanga tisina dambudziko. Ndisingazivewo vekuno amwe nevangu natezvara vangu kuti mumwoyo mavo handizozivo zvangu, but inini ndaingoona zvinhu zvirichi zvakajeka. Asi bankuru vangu havana kubva vandifarira mukoma wemurume, nekuti murume kubva tiroorane 2019 tairarama upenyu hwakatonaka. Asi 2019 murume akazotora mumwe mukadzi akanomugara naye kwemukoma wake. Musi wa28 February 2020 murume achisumuka kuenda kuBotswana achisiya mukadzi uye ari pamba pemukoma wake atobva kumba kwangu. Mukoma wake anzani? Benjamin Kumari. Aenda kuBotswana ndopa akatondifonera ndisiri kutoziva kuti aenda. Nditoona nhamba ndeyebotswana. Ndiani? Zvakanzi ndini baba B. Sorry mukadzi wangu, ndanga ndichitya kutaura newe. Ndakakutadzira zvandakaita. Ende ndiri kuzviziva kuti wakatsamwa, but ndiregerere. Inini ndoda kudzoka kumba. Ndakatotadza kuya kunoona mwana nekuti akandisiya ndine nhumbu ine 7 months. Ndakasununguka mwana musi wa5 February. Yazoenda 28. Anonzani mwana? Mwana wandinaye. Wamakasununguka aenda kuBotswana? Anonzi Nathan.
Zvakanzi ndakatadza kutoya kutoona umwana nekunyara kwokuti ndanga ndisina chekubata. Saka kuya kwandikaitawo kuno kuya kunotsvaga chekuti ndigone kudzoka kumba kwauri ndichikukumbira mukadzi wangu. Ndikati pakanaka, ko mari yaiva ine basa rei kuya kunoona mwana wako? Zvikanzi ndakangonyarawo semurume wako nemabviri andikaita kumba. Ndikati manje iwe uri kuda kudzoka asi ukasiya mukadzi. Zvikanzi inini zvemukadzi uyo zvakatopera. Mukadzi yendakangomusiya, mukadzi uyo hachisikwe ikoko akatoenda. Ndikati aiwa pakanaka, kana mati muda kudzoka kunoti tishandire mhuri yedu tiri pamwe chete. Inini semunhu ndaidawo murume wangu ndakatozvifarira kuti baba vana vakudi vakudzoka. Kubva ipapo takabva tatanga kucommunicata nemurume wangu 2 years dzese dzaagara kusvika adzoke musi wa3 2022. Akafona uri musi January 3 January. Akafona ari ikoko akati inini ndoda kuya kumba asi handina mari. Sisi vangu vakati bamunini zvavari kuda kuya kumba munhu ane shungu nemhuri yake nguva yareba. Nguva zhinji yavanenge vachiti shuga yangu yakakwira ndiri kufunga mhuri yangu. Hazviite kuti tirambise munhu ari musango nekuda kwokuti ashaya mari. Isusu bamunini tiri kukutumirai mari. Kungade mari kubva ikoko. Iye akati makatumira iri 100 US pamukuru, chenji ndinosvika nayo. Takati pakanaka. Musi wa31 akabva afona akati inini ndiri kuda kuya kumba. Nawana sekuru vari kunditakura, sekuru wake wokumusha kwavo vari kubva kuSouth, vari kuya nemunhu. Saka sekuru vandoshanda nawo kuno vari kuya kuZimbabwe. Saka tiri kuya tese tiri 3 nana sekuru. Aiva ndinosvika zvakanaka. Musi wa1 ndopaakandifona akati isusu tiri kustatosumuka taakuya kuZimbabwe. Iwewe chuya musi wa3 tisangane kuHarare pana 4th tiende kumusha kwedu kwaMurume. Ndinokukumbira ruregerero pamberi pevabereki vangu vazive kuti inini ndinenge ndakakutadzira kubva kwandakaita kumba. Ndikati aiwa pakanaka. Ndofunga ndakaenda kuHarare musi wa3 ndikasvika kuma6 ndikamufona kwamba kwanga ari kwana sekuru. Ndakanzimira ipapo pamabhazi ekwaMurewa. Zveshuwa ndakamira pamabhazi ekwaMurewa ndakaona murume wangu achiuya. Pati kuuya kwakaita murume wangu handina kufara nenyaya yekuti murume wangu airwara, akanga apera mwiri wake. Akandimbundira akati wazviona kuti ndapera ka? Handaikudza kuti uri kundiona ari mafoto, ukandiona panyama yangu chaiyo ndadzikira. Ndikati saka ndikati aiwa iwewe ukatosimba zvitoreraiti ko iwe wagara hauna miri ukanyaya kuonda kwako hakuzonyanya kuoneka nekuti vanhu vanokuzoone miri mudiki. Anza asi ndaonda, vanondiziva vanotoziva kuti ndaonda. Ndikati zveshuwa asi unopika sezvewauya kwandiri inini mukadzi wako. Ndichakubikira, ndichakuchengeta nepandokwanisa kuti udzoke panzvimbo yako yawangu. Pakanaka. Nofunga akabva anditi mama vandifonera kuti vari kuda mapiritsi emusoro. Iye anga asina mari ndakutoshandisa ndini mari yangu. Ndikamupa $10 akanotenga mapiritsi. Aenda kufamasi ndakabva ndafonera sisi wangu anga asara kuno kubindura. Ndakati vakoma bamunini ndasangana nawo. Asi miri una bamunini wenyu hauna kundifadza. Nemabviro akaita kumba murume wangu akasimba, bamunini wenyu ari kurwara. Sisi wangu akati manje manga mati modii? Ndakati ndatofunga kuti ndimusiye ndihodhe mafuta ndidzoke kumba. Zvikanzi hazvisi. Iwewe nemurume wako munodanana. Saka kudanana ndipapo panhamo nematambudziko. Iwewe enda kumusha nemurume wako mudzoka kuno, munhu anorapiswa, munhu anopora. Ndakati pakanaka. Zveshuwa tikaenda kumusha tine mufaro, but mumwe wangu wanga uri mufaro kuratidza kuti munhu akabatikana nemiri. Mwana chaimbazi akatadza kutomisa pamakumba achiti ndiri kunzwa kuneta. Ndakati semunhu abvawo kure asati azorora. Tikasvika kumba kwavo kwaMurewa vakatoshamisika sevanhu vaiziva kuti munhu uyu akanga abva kumba kwangu. Vakashamisika vachindiona chisvika naye. Vakatofara takagara. Ndofunga kumusha takagara 2 weeks. Vabereki vakafara kuti aiwa zvawauya kumhuri yako mwanangu nesuwo mwoyo yedu yafara nekuti muroora wedu tinomuda. Amai B tinomuda. Amweni wangu akati ndo amai vangu.
rekuti kana ndakaudza zviri kundinetsa murooro wangu anokwanisa kundibatsira. Saka zvawadzoka kumhuri yako mwana wangu waita zvakanaka. Zveshuwa takagara, asi tiri kumusha ikoko upenyu hwake nguva zhinji yange iri kugara akarara. Saka taingoti semunhuwo akabva kure miri yake nofunga achiri kunzwa kuneta. Mama ndopandakavaudza ndakati mama muri kuonawo sei miri wauya une mwana wenyu. Saka zveshuwa mwanangu. Baba B akadzikira. Asi wewe makasvika kumberi. Munoenda kuchipatara wana wangu. Munoongororwa. Zvichikadai. Ndikati mama ipapo ndo point yanga ndichida. Kuti tinoongororwa toziva kuti zvakamira sei. Vakati pakanaka. Zveshuwa takasumuka kubva kumusha. Takauya kumba. Akatanga kukosora tiri mukombi tichitobva kwamureva. Ndakati ndatanga kukosora kaine takutoya kumba. Ndakati ndakati pamwe ukaya neCovid. Zvakanzi kuti udaro handiti. Ndakati kunga tikasvika kumba. Akararira achikosora. Achiti pauri pangu ndikunzwa kutsvaira kuratidza kuti ndoda kuramba ndichikosora. Ndikati handi tinotestwa COVID. Unogona kunge ukauya neCovid. Because munhu ukajamba bhodhi. Zveshuwa tikaenda zvikanzi hana COVID. Takatogara 2 weeks kumba kwedu kakosoro kai kachiramba kakadaro. Achitoti dzimwe nguva kana kutokosora akakosoresa atorutsa. Chikafu chese anenge adya nditorutsa. Koinda. Ndakati babi. Ndiri kufungidza kuti unogona kuita TB. Chikanzi shuwa. Because chikosoro ichi kana dai chachiri chikosoro chinormal. Pa 3 weeks they said dai chatopora. Ndinofanira shuwa kutestwa. Asi shuga mukadzi wangu ndiri pama1. Shuga yangu ikakwira. Handisi kuzoti ikakwira ere kuti iri kuita sei. Ndikati hande kuchipatara. Chakanga chiri chipiri. Ndobva taenda pachipadzi clinic. Tasvika pachipadzi clinic ndobva tsanangura. Ini ndirimo ndinorarama nechirwere chishuga. Saka shuga yangu iri kuramba yakakwira. Vaudzwa kuti imi munonzwa sei kuti shuga yenyu yakakwira. Zvanzi ndonzwa kuneta. Ndinonzwa musoro. Ndinenge ndichitsva. Kuita weti padiki zvakanzi zveshuga. Saka isusu pana patina mushini wekuti tikuteste kuti shuga yenyu yakamira sei. Imi michiendai pafamasi munotestwa shuga. Zveshuwa takauya pafamasi pachipadzi. Akatestwa zvikanzi shuga ikadzika. Zvakanyanyisisa 2.7. Patadzoka kuna nesi. Zvikanzi baba shuga yenyu iri padanger. Haifani kudzika zvayaita. Haisi normal. Zvakatoipa. Makamborwarawo nei pamashure apa. Zvinova zvingadzikise shuga kusvika apa. Kana kuti makafungisisa. Iye ndobva ataura kuti ndaikararama ndiri ndega kwenguva yakareba. Nguva zhinji ndaifunga mhuri yangu. Saka zvinhu zvakandikanganisa mararamiro. Ndopakatanga shuga yangu kuramba ichikwira. Zvakanzi zvandiri kuda ndoda kuti muende kuhospital. Munoona chiremba nhasi. Nekuti shuga yenyu mamirira yakaita hayana kumira zvakanaka. Zveshuwa takaenda vakati inini ndoda kukupayo advice yekuti munogona kunonokerwa makaenda kuhospital. Asi dai manga mune mari maenda kuprivate. Nenyaya yekuti shuga yenyu haisi kuda kunonoka. Zveshuwa tikasvika kumba. Takaenda kunonzi kwaSachwai kuaerodrome. Tikasvika. Zvakanzi shuga indava iri kudzika blessing. Zvakanzi handisi kuziva. Zvakanzi blessing une stress. BP yako ikakwira. Saka shuga yako inogona kunetsa kucontrol. Because dai yanga ichikwira taita kuti iuye panormal. But apa iri kudzika. Kureva kuti iri kutokuwadza mabody cells ako ese emiri. Zvakanzi ichokwadi. Chiremba akabva anyora mishonga yakanyora. Ndikabhadhara mishonga iye zvikanzi takutombokubaya 2 days. Because miri mako hauna ropa, hauna mvura. Unofanira kuiswa drip, unofanira kubayiwa 2 days. Tione kuti ingakwirewo here. Zveshuwa takabhadhara $73.
akanobayiwa 2 days, chipiri nechitatu. Iye akatomboti ndiri kunzwa zvinenge zviri nani. Chitatu ichocho ndobhataswera, china chacho bhataswera, china manheru ndopakatanga kuti inini ndiri kunzwa kuzarirwa. Chikosoro chiye china chacho anga asina kurara, akatorara akatogara nekukosora. Kukunzwa kuzarirwa ini. Tikati koindawo zvikanzi chikosoro icho chichi kutondinetsa. Haana kurara china chacho. Friday ndakati handi kuhospital. Nekuti kwasachiwa inini mari handina, ona kuti mapirisi ese ari kunyorwa ndiri kutenga. Akati zvishuwa mukadzi wangu, hauna mari. Ndikatoya kuno kunetsa, ndikati hauna kuya kundinetsa, ukaya kumhuri yako. Ndikakurapisa zvinhu zvedu zvichatanga kuita zvakanaka. Kanzi handiti. Nofunga tikaenda kuhospital. Tikasvika kuhospital, akaonekwa nachiremba iri Friday. Akati chiremba akati shuga iyi zviri kunetsa ndezvekuti madhiragi amakanyorerwa ndo anga tichida kuteedza kukubatsirai nayo. Isusu taakunyorawo. Iye akati ndiri kukumbirawo pamuri kuti ndinogona kunge ndiri kuisa loss appetite yechikafu. Shuwa ndiri kushaya appetite. Zvakana chiremba ndiri kukunyorera mapirisi ekuti utenge ukwanise kudya, shuga yako inogona kudzoka, because iwewe paukabatwa shuga waifana kunge ukatopiwa zvokuti imanejeki. Saka pesa apa kureva kuti waigona kuimaneja, because iye aiti ndakaibatwa ndiri form 1. Saka kureva kuti anga atova zvekuma 19 years achirarama ane shuga. Zvakanzi ko apa chii chiri kukonzeresa blessing kuti uchitadza kuimaneja shuga nachiremba? Pesa apa ungochigona. Zvakanzi handisi kuziva. Zvakanzi uri kufunga, hauna here kumborwara pamashure apa zvokuti zvinova zviri kakonzeresa kuti shuga ite down? Zvakanzi ndiri kumbotswana, ndaingonzwa miri yangu ichirwadza, but ndaingoti zvinogona kunge zviri kukonzereswa neshuga. Zvakanzi shuga shuga ine zviri kutoikonzeresa kuti isvike pakudonha. Nofunga takanzi unofanira kuenda kucounseling. Takaenda kucounseling, chiremba akanyora mishonga yakanyora. Akati chimbotengai. Taenda kunotenga, taenda kucounseling, takanzi dzokai kuna chiremba. Takapiwa bepa rezvikafu zvaanofanira kunge achirarama achidya. Nenguva dzinofanira kunge dzichibatwa nemurwere weshuga kudya. Zvakanzi mudzokera kuna chiremba. Takadzoka kuna chiremba, chiremba akati inini ndakukubhukai kuti muye panapa musi wa 23 February muone specialist anoita zveshuga, doctor. Zveshuwa tikasiya madetails. Akati endei munobhukwa 23 munofonerwa, munofanira kunge muri pano, pasina kukutikana, pasina zvanetsa. Munofanira kuya muongororwe, mozikamwa kuti shuga yenyu mungaimaneji sei. Zveshuwa tikadzoka kumba Friday. Saturday kuseni akamuka akati inini miri yangu uri kundirwadza, asi ndoda kuenda kwana mama ndinoitirwa munamato yangu, because pandakaenda ikoko vachindiitira munamato akati ndinofanira kutenga 6 pints dzemukaka. Mudumbu mangu hamuna kumira mushi. Ndakati zvakanzi saka inini ndigadzirire mvura ndigezi ndiende kuchiwaridzo. Zveshuwa ndakamidziisira mvura, akageza, akagara. Akati ndakuda kuenda, ndakamupa $6. Ndakati onotenga 3 pints, dzimwe 3 pints tinotenga. Pari zvino handina mari. Zvakanzi zveshuwa nemapirisi auri kutenga nemajekiseni, zveshuwa mari mukadzi wangu hauna, unopera. Ndikamupa $1 pasaidi. Ndakati $1 iri sezvo uri kuti maretsi ekunoka uchayazive mari, $1 iri unochinjwa 100 bond, ndoya unozodzokesa kubva kuchiwaridzo. Zvakanzi alright. Zveshuwa akanditi ndiperekedze. Ndikati ko ndinokuperekedza seko, ndoda kusara nditsvaira mumba. Zvakanzi ndoda kuperekedzwa newe, ndiperekedze. Ndakamuperekedza kusvika pabus stop yainokwirira, akakwira akaenda kuchiwaridzo. Ini ndakabva ndasara ndapedza basa rangu, ndobva ndaenda kumba kwedu Chipadzi, ndogara kuna Nyati. Ndiri kuchipadzi kuya akabva andiisira police call, pandafona. Zvakanzi madam ndiri mukombi, asi ndiri kunzwa kupera simba.
yaimunditore pabus stop. Tara simba zvikanzi zveshuwa ndakaenda pabus stop ndakaona munhu achitadza unatsoburuka mukombe achiratidza kupera simba. Ndikati ko chii? Ndiri kunzwa kupera simba plus ndiri kufufutirwa. Ndikati ko inda zvanzi kufufutirwa inofanira kunge uri munamato wandanwa wemukaka ndanwa paindisi saka ikawandisa. Ndikati zveshuwa anofunga kuda kuklina chi mudumbu mako. Anga akatobata dzimwe 2 pints dzemukaka. Ndikabata roko ndakatora mukaka yanga akabata ndikabereka mwana wangu tikaenda pamba pedu pamba panogara sisi vangu vabereki vangu. Akasvika kuti mai gurini ndoda kurara pawindi muri mubedroom meni ndiri kuda panhu panopinza mhepo ndiri kutsva. Ndadako zvatanga nguva izvikanzi kutsva ndagara ndanga ndichingotsva mazivese asi apa zviri wese plus ndiri kunzwa kuzarirwa. Ko zvekuzarirwa zvatanga nguva izvikanzi ipapa zvandiri kunzwa hazvina kumira mushe ende mudumbu mangu muri kufufutira. Ndakati chimborara wadye zvikanzi ndadya chingwa kwamama nemukaka iwowo. Ndakati alright. Zveshuwa akarara pambedha pasisi wangu but wainatsaona kuti munhu akarara hope hadzisi kudi hadzisi kubata munhu ari kurwadziwa. Ndobva zvana sisi wangu bamunoenda kubikira chii zvakanzi kana muchikwanisa kutsvaga munyevhe nditengere munyevhe. Zvikanzi nei ndibikire nelifu. Zveshuwa muroora anga ari pamba akabika akadya. Akafonerwa namai vake vekuchwaridzo kwacho vakati B tora dhaga repamba pamunogara moisa mumvura rimwe racho onwa rimwe racho ogeza. Ndikati bhandiudzi. Ndikati saka tichatorare pano kaiwo ngochida uraro chionana namaiguru vako takutenda kumba. Zvikanzi ndakati shuwa ndimuna mato here iri kutaura. Zvikanzi vangonditi pamwe ndogona kunge ndiri kurambana nenzvimbo. Ndakati iwe ukauya uchirwara asi hande tinongoita saizvozvo. Zveshuwa tikasvika kumba tiri pamba pasisi vangu tikabva tabuda gedhi iye ari pamberi ini nabankuru vangu tiri mumashure. Ndobva tanomubata batanga kuti mukoma inini ndiri kunzwa kupera simba kuna bankuru vangu. Zvikanzi adhara makupera simba. Zvikanzi ndibate roko. Babatwa roko nabankuru vangu. Abatwa roko atifambe zvikanzi mukoma amugone kundibereka here. Vandatoti abadhe uchagona kufamba. Zvikanzi ndiri kunzwa kupera simba. Zveshuwa bankuru vangu akabereka munhu pakuchipadzi kusvika kuna nyati kwatogara. Ndichikatera mashure ndakatosvika vakagara pambedha bankuru vangu vakagara pacheya. Ndikati masvika akasvikanzi tasvika tatoya tichitosekwa ndichinzi ndakadhakwa. Ndikati vana ndozvavanoita. Mukoma maita basa. Bankuru vangu vakabva wabuda vakati ndiri chakufonerai. Tatoti rarei tikasvika tikaita saizvozvo zvakataurwa tikaisa mvura iye munyin'ina wacho ndiye akaita bhosi ndaigara nemunyin'ina wake. Akatora dhaga riye akaisa mvura ndakadziisa mvura yekugeza. Ndakati chisumuka kaugeze. Zvikanzi inini handichakwanisi kusumuka ndiri kunzwa kupera simba. Zveshuwa ndakamubvisa hembe ndakatora dhishi remvura ndakaisa mumba mbedru. Ndakati uya ndikugesesi. Zveshuwa ndakabva ndamugezesa sekutaurwa kwanga zvaitwa. Imwe yacho akanwa tarara kumapasti 11 pakatangoti ndiri kuzarirwa. Zvatanga nguva zvikanzi kufema kwakutondinetsa. Ndobva ndafonera mama kwamurero. Ndikati mama ndo zviri kuno handiti masikati ndakutumirai mari ekuti muuye saka imi mangwana pindai muroti muuye kuno. Zvikanzi aiwa ndiri kuno. Ndikati aiwa pakanaka. Ndikati inzwai kufema kuri kuita mwana wenyu ari kuti ari kuzarirwa saka ine ndakutoita kuti tiende kuchipatara. Zvikanzi aiwa endai naye kuchipatara inini mangwana ndiri kumuka ndichiuya kubindura ikoko. Ndikabva ndafonera namwene wangu kuchiwaridzo. Ndikati mama baba bhitu ari zvakwidza. Zvikanzi zvatanga nguva. Ndikati zvatowanika nguva ari kuti ari kuzarirwa saka takutotsvaga transport yekuti ndiende naye kuhospital. Ndobva ndati bamunini munyin'ina wake andaigara naye chifonerai bankuru nefoni yangu ndoyanga nemari. Zveshuwa foni yakaringa pekutanga bva yakatwa. Kechi 2
yakutoti not available panguva dzemafoni yavo mukoma wemurume wavo. Ndobva ndafonera mama waikuchiwaridzo ndakati, mama, fonerai baba Jo muvaudze kuti baba Bito ari kurwara, kana vachikwanisa kutibatsirawo netransport semunhu amakanika vauye titakure baba Bito endise kuchipatara. Zvikanzi foni yake haisi kuita. Ndakati pakanaka. Ndofunga ndakabva ndafona kumba kwedu ndakati sisi bamunini wenyu ndo chiri kuno. Saka zvanga zvakadii kuti tiende nawo kuhospital. Zvakanzi aregai mukoma wacho atsvage transport. Zveshuwa akatsvaga transport mota ikwaya. Akauya pamba. Akati ndibereke. Ndikati aberekwa nemukoma wako. Zvakanzi aiwa iwe ndibereke. Zveshuwa ndakamubereka kusvika kumota kunze kwegedhi. Tikamutakura kuenda kuchipatara. Taakutosumuka pamba ndakati, mama kuchiwaridzo, isusu taakusumuka pamba kuenda nemunhu kupi kuchipatara. Zvikanzi kana maakusumuka hapana chakaipa. Ana baba vanga vakuda kutouya. Ndakati aiwa ngavasauye vanotozotera kuchipatara. Zvikanzi oraiti. Zveshuwa tikasvika kuchipatara bvatoiswa paoxygen. Baba kutofonerwa dhokta. Manesi achida kuedza kuisa drip. Kabva wati munhu haana ropa, munhu haana mvura, tsinga hadzisi kuoneka. Zveshuwa akapinda basa. Vazoti tine kahwani katiri kuona pajoini yeruoko. Ndobva vaisa kanyula yavo ipapo. Bva vaisa drip. Iye ndobva ati ndiri kutadza kufema, ndibatsirewo nekuti ndifeme. Ndobva vamuisa oxygen. Zvikanzi mukadzi wangu yondibatiro oxygen, ndinogona kuti iwe ukaibata zvinoita zvakanaka. Zveshuwa ndakabata ndikati nanisai mubatirei zvaari kuda. Ndakabata. Nofunga ndakaita zveawa yese. Achinditi dai wadiwa dai. Ndikati ndoita sei? Zvikanzi haisi kuita iyi, zviri kutowedzera. Ndikati inogowedzera sei iwe waisa oxygen kuti ikubatsire. Zveshuwa manesi akanga ambishe kufonerawo chiremba. Chiremba nguva diki diki wakabva wasvika. Chiremba bva watoti munhu asi WekuBindura hospital. Zvakanzi munhu asi paatake asima. Kati asima akanga agara asina. But vakatry all means dzekuti pamwe ingave asima because aizarirwa. Vakapasa ubitamo. Chiremba akati chitorai munhu uyu ropa. Maresults ake achabuda mangwana. Ndo achatiudza kuti torapei. Shuga taiona kuti ikadzika. But taakuda chimwe chirwere chiri kukonzeresa shuga kusvika yadzika. Zveshuwa semunhu anga asina ropa tsinga dzichishaika. Vakazotarisawo ndobva vatora ropa. Vakati ropa iri kwariri kuenda rinenge richida kubhadharwa $30 kuti mukwanise kunge muchiwana maresults. Ndikati pari zvinesitawa tisina mari. Zvikanzi asi mangwana mari inowanika here? Ropa rofana raitwa matestis ese. Ndikati zvikanzi imimi na 8 o'clock munofana kuya mutauni mobhadhara. Chiremba paanouya na1 anofana kunge achikuudzai maresults ekuti taakurapa chirwere chakati chatabata pamurume wenyu. Zveshuwa vakaita sekudaro. Ndakauya kumba sisi vangu vakandipa $30. Vakati endai munobhadhara ropa racho. Ndakanobhadhara ropa. Ndakatenga mishonga idiwa kuchipatara ndikanga ndanyorerwa nguva iyoyo. 3 madrip ne6 mainjection. Ndakabva ndaenda kuhospital kuma9 nokuti manesi akanditi anytime yamasvika nemishonga munopinda. Ndakabva ndasvika kuma9. Ndakati ndauya nemishonga. Vakabva vatora mushonga watobaya. Zvikanzi manje tsinga dzake kanyula yanga takamisa abhisi usiku anzi ndoda kupfeka juice. Saka manje tsinga dzake dziri kunetsa nenyaya yekuti haana ropa, haana mvura yemiri. Saka tsinga kuti dzioneke dzinonetsa. Apa vakanga vataura here manje kuti maresults aburitsa kuti chii chataakurapa? Maresults akaasati.
vachitondipa risiti vachiti chiremba auya nerisiti, asi ati masikati na1 pavhiziti anofanira kunge achikuudzai kuti taakurapa chakati. Ndiri pamubhedha pemurume wangu taitotaura, akabayiwa akati saka chiremba vanouya nguwai? Ndakati chiremba nzauya manje manje. Ndakati ine ndakubuda panze nenyaya yekuti nguva yandiri muno haisi nguva yevhiziti, ndakukusira mishonga nekukuona. Zvakanzi pari zvinhu zvekutestisa shuga kuti tionge tichiona kuti shuga yemurume yakamira sei atina. Chinotengai titrai kupota tichimutesta awa paawa. Zvishwa ndakaenda kunotenga, ndikadzoka ndakasiya zvaidiwa. Sista vayo vakanditi madii mambobuda panze, nenyaya yekuti makaramba muri muno nguva yevhizita isati yakwana munodzoka na1. Ndatomuti ndakubuda panze, chikanzi alright. Wanditora mafoto here. Ndikati mafoto ndakutora, ndidzoka nditore mafoto paatogara. Ndakutoseka ndakati ko uchagona kupozera foto? Chikanzi tora mukadzi wangu. Ndatomutora mafoto akatori paoxygen. Chikanzi andozozvirangarirawo. Ndakati ashu. Chikanzi ko hausi kundisirawo foni? Ndakati foni handisi kusiya. Hanzi anachida kuti pandiri kushaya hope paindenge ndichiridza zvangu foni. Ndikati ndikati ndichadzoka ndichikusiyira na1. Zvikanzi alright. Tabuda muchipatara nevanga ndinawo shamwari dzangu vandogara navo kumaraini wangu vandiperekedza kumuna murwere. Vakati tadii tambonoshandirwawo tinzwewo kuti pamwe pane zvimwewo zvinenge zvichinetsa. Zvishwa takaenda. Patikaenda madzibaba vainofunga vane maonero avo akazviita, vakangoti manonoka murume maifanira kunge ndakamuitira munamato yake nezuva, asi zvisinei amaenda kubatsirai. Asi pari kudiwa mashizha emutombo. Pawabuda nemota yanandinayo pawanotsvaga mashizha aya, mota imomo ndo pakabva pafonwa foni yangu ndadairwa nabamunini wangu. Anzi blessing ashaya. Matambudziko. Saka murume wenyu achibva kuBotswana kunove ndokwaakanga aenda, asi paakaenda anga asiri mumba menyu. Chekutanga ndechoti makadzokera kumusha kwake kwaakaberekwa nababa naamai kumara, vakamuona kuti asunzo zvakanaka. Pari kuzobuda mashoko ekuti mimi ndimuri kunenerwa kunzi kuda makauraya murume wenyu. Vari kuti akaurayiwa nekuita sei? Vari kuti akaisirwa poison. Pane here postmortem yakaitwa kuhospital iri kuti kudii? Hapana postmortem yakaitwa. Iwo pandikabhadhara ndakatova parisiti, ndakati risiti uyu ndo ruchakuzivisai kuti munhu uyu anga achirwara nei, nenyaya yekuti vakatora ropa. Saka imimi zvamava kuti munoda kutora bhodhi munonovapa risiti moziviswa chauraya mufi. Saka vakazokuudzai here kuti pavasvika ikoko vasati vatora bhodhi vakaudzwa kuti chii chaitika? Havana kuzokwanisa kundiudza, nenyaya yekuti bhodhi vakazotora inini ndisipo. Havana kuzondiudzawo kuti taakutora bhodhi kuti ndichiziva kuti marisautsi akamira sei. Saiko muri nanhasi hapana chamuri kuziva? Pari zvino hapana chamakaudzwa. Baba ava vamakafonera vari kumusha vachiti vari kugadzirira kuuya kuno kubindura, ndivo baba here naamai vamakaona, baba naamai Kumalo Blessing Kumalo abva kuBotswana? Ichokwadi. Ndivo makagara pamusha pavo kwemasvondo maviri vachizviona kuti mwana wavo ari kurwara. Zvikureva kuti imimi ndimakawedzera kurwara kwake kwaangaita. Ndokutaura kwavari kuita kuti afa sei munhu akauya kumba Saturday achifamba. Shuga ye akabatwa musati makugarisana mese? Tisati takugarisana tese,
batwo ari mudiki achigara nababa naamai vake. Nababa naamai vake. Baba namai Kumara. Hama dzake dzese dzinotoziva kuti hama yedu yairarama ine chirwere chishuga. Kana inini ndakatozvigamuchira ndichitotanga kudanana naye akatondiudza kuti sha inini ndinorarama nechirwere chishuga. Zvishuwa ndakazvigamuchira. Vatora mufi vaenda naye, imi makanga muri kugara naye. Tinoziva kuti kazhinji kacho kana munhu achinge ashaya nhumbi dzake dzinogovewa, kana kuti pane dzaanga achigara nadzo ndopanotorwa dzimwe dzinoti apfekedzwe achinge ashaya. Zvakafambiswa seizvo. Nhumbi dzake pavakatakura bhodhi havana kuzokwanisa kuya kunodzitora nekuti inini ndakanga ndisipo, asi nhumbi dzake ndakasara nadzo. Handizivewo kuti vakanomupfekedzei, handizivewo nekuti ini ndaitoziva kuti murume wangu kushaya kwaaita ndichabvisawo blanketi rakati murume wangu aende naro, ndichabvisawo hembe dzakati murume wangu aende nadzo. Saka ndakangosiyirwawo zvinhu zvese vachitakura bhodhi yavo vachinoviga. Kana kazhinji munhu kana achinge ashaya, kana iye mufi aine chigumbu chaanenge ainacho, pane zvinoitika kana kuti paanenge ada kuvigwa. Dzimwe nguva vanhu vanoti tinoona mumvuri pamba. Pane here imi hamuna kuenda kurufu kwacho, pane here zvakaitika ikoko zvamunonzwa kuti zvinonge zvinoratidza kuti mufi akafa akashaya akagumbuka or something? Isusu handina hangu zvakawanda zvandikazonzwawo, asi inini ndakatonzwa kuti musi wawaenda naye vachiti vanonomuiga mangwana. Hazvina kubuda saizvozvo nekubuda kwokuti guva rairamba kuchereka. Pasi pakaoma. Pasi pakaoma hameno kuti panga pakaomawo zvakadii zvokuti guva rinoramba kuchereka. Hembe dzaakafa nadzo mufi dzainzi dzakaramba kudii kubva. Ndomanzwirowo nevanhu vakanga vaenda ikoko. Saka ininiwo pari zvino handinowo hama yake yandikazofoneranawo nayo kana kuti ikazondifonerawo. Takangomira takadaro. Kuri kunzi pauya munhu ada kukuyananisai, ishungu dzenyu nekushaya kwakaita murume wenyu Blessing Kumara ndedzekuti chii? Inini shungu dzangu pakuyananiswa, kana pane maresults andikabhadhara kwachiremba abuda ndichinatsa kuzivawo, hama dzake tichiziva pamwe chete chakauraya munhu, hapana kuipa. Nekuti inini shungu dzangu dziri pakuti ndibviswe pakunzi ndakaisira munhu poison. Sekuchema kwaita amai vake kuti mwana wangu haafane kufa nhasi, mwana wangu aurayiwa. Saka inini shungu dzangu dziri pakuti maresults akabuda pachena ndo achatiudza kuti mufi akafa nei. Tiri kupanzwa. Tinoona mukana wekuti tinotaura nawo. Saka izvozvezvi pakuchengetwa kwevana takatarisa ramangwana zvakamira sei? Pakuchengeta vana pari zvino nekuda kwokuti inini handina kuzenge tichiita communicationwo zvekuti pamwe dai ndakaendawo pakavigwa murume wangu taigara pasi, vaigarawo pasi semhuri vachitsanangurawo machengetero mabatsirirana atingaite pavana. But hazvina kuita sekudaro, vakangosiya zvese nevana, vakangozvisiyawo zvakadaro. Vana vangu ndindi kugara navo. Vana vanotone mabirth certificate akanzi Kumara. Vana tanga tisati tatorisa mabirth. Kune mukuru yaane 10 years anga asati atorerwa birth. Kuri kuti maenda kwa chief, imi muri kutarisira kuti chief anokubatsirai sei? Aiwa, chief inini pandiri kuda ndepekuti tigone kuyananiswa pakuti inini ndakauraya. Shungu dzangu dziri pakuti vandibvisewo pekuti ndakauraya murume wangu. Semunhu wandaida handaigona kumuuraya baba vevana vangu. Munhu wamakagamuchira mushure mokunge atora mumwe mukadzi? Munhu wandakatogamuchirawo mushure mokunge aita akumbirana uregerero. Ndakati sababa vevana tichengete vana vedu tiri pamwe chete. Anova ndo munhu wamakatamburira mazuva ake ekupedzisira? Iye auya asina mari? Iye auya asina mari. Ndakashandisa mari yangu yese. Ini ndinoita self job, ndotengesa, ndoita basa remaoko. Mari yangu yese
yana ndakabhajeta kuti ndikwanise kuhodha handina kuzoita sekudaro yese ndakabva ndamurapisa. Tiri kutarisa pamakakumbirana ruregerero ivavo. Baba kuma vakambowana here mukana wokutaura kuti mudzimai wavakambenge vakugarisana naye vasati vaenda kuBotswana ari kupi uye ukama hwavo hwakamira sei? Havana. Pamazuva avairwara mudzimai uyu akauyawo here kuzoita chikamu pamurume waiwiranawo naye mazuva asati aenda kuBotswana? Akambenge mambowana mukana wokusanganawo naye mukadzi uyu? Aya mukadzi uyu asati aenda taitosangana, asi azodzoka hatina kuonana. Handitozivewo kuti ariko kwabankuru vangu here kana kuti akazofambawo sei. Chamadzidza panyaya iyi tine urombo hwokuti mashaikirwa nemurume wenyu wamaita zvikuru kwazvo ndezvekuti chii? Inini chandadzidzawo ndechekuti munhu kana wakasiyana naye usaite tsitsi uchiti ndibaba wevana vako, nekuti tsitsi dzandakaita ndichiti ndibaba vevana vangu ndakutoona kuti ndakapara mhosva kutambirawo kwandikaita chi murume wangu. Saka ndakatodzidzawo zvakawanda, nekuti dzimwe pfungwa dzinotonditi pamwe dai ndakatongozvisiya pandakaona pana 40 ndakadzoka kumba kwangu ndakagara, but nekuda kwokurwadziwo kuti ndibaba vevana vangu ndakamutora, handina kutarisa zvese zvokumashure. Kana paakadzoka handina kana kumbomubvunza kana kuti titotaura nyaya yekuti mukadzi waadhina, takangogara sekugara kwataisa mazuva ese. Takatarisana nekuparadzika kwakaita mari muine shungu yekuti murume wenyu agone kurarama. Pamwe pane vari kuona zvinezvi paSlyMedia TV vangada kuti ndanzwa hangu urombo nezvakasangana nemudzimai uyu asina mari yekuhodha, mari yese yakaperera mukurapisa murume wake aine shungu yekuti achaita zvakanaka. Vanokwanisa kukubatai panhamba dzipi? Pa0.79665. Namba dzimwe chete dziripo here paikokeshi? Dziripo paikokeshi. Zvokuti kana mumwe munhu achida kutumira ikokeshi anokwanisa kutumira panhamba idzodzo. Zita rinobuda panhamba ipapo kana ari munhu akuda kutumira ikokeshi mati pane pakabuda kuti chii? Rumbidzai kambiro iro. Kambiro iro. Aiwa. Nyaya tainzwa tine urombo nezvakaitika, tiri kunamata nekutenda kuti kune vamwe vanogona kubatsirai kuti aiwa regai tirangarire mudzimai uyu pamwe awane mari yekuhodha apfuurire mberi nekuchengeta vana. Ndozvatakutarisira nekunamatira kuti kumberi uku muwano vamwe vanhu vanokwanisa kukubatsiraiwo kuti mugone kutanga zvekare semunhu akapererwa nemari achiita sei achirapisa murume. Uyewo zvekare tiri kunamata kuti Mwari agone kukupaiwo simba rokuti zvamunoita zviropafadzwe zvigone kutengeseka kuti mugone kuramba muchiriritira vana venyu sezvamaita kunyange murume uyu asipo. Vave kuBotswana kudzara kumashure pane here chikamu chavaiita pavanhu? Vanga pasina. Aiwa, tine urombo nazvo, asi chikuru ndechekuti vana vagone kurarama upenyu hunoenda kumberi. Kana nhumbi dzikasatorwa munoita sei? Nhumbi dzinofana kutorwa, ndosaka ndakaendesa nyaya kumatare kuti vakwanise kutora nhumbi dzehama yavo, nekuti ina handikwanise kuramba ndakachengeta hembe dzemunhu wandaigara naye iye asisipo. Shungu dziripo, makanenerwa uroyi. Pakanzi munoda kunoratidzwa pakavigwa murume wenyu makasununguka here? Ndakasununguka. Ewa, tinotenda nekuwana mukana wokuti tikurukurewo nemi tichinzwa zviri kukunetsai pakadzika pemwoyo wenyu. Maita zvakanaka zvakaita tinotenda.